vanotora testimony seformula, at the end of the day they will be disappointed. Because munhu anokudza ndakatsanya 6 days zvinhu zvikafamba ndikazonamata 5 days zvikaita, then you copy that and things won't happen the same way zvakaitika kune mwoyo wako and you'll be disappointed. Nekuda kwekuti wakatreata testimony seformula, but yaifana kungova chiri chiziviso chokuti Mwari ndo zvaakaita panguva iyi nenzira iyi. So this time Mwari is the same yesterday, today and forever. Ndiye Mwari akati kuna Genesis 26 kuna Isaac, do not go down to Egypt, stay in Gerar during the time of famine. But the same God achitaura through the mouth of the prophet anoti mukadzi ngaabve pano. So kune shoko rekugara neshoko rokuti ufambe. I know people, they always say chero kwauri Mwari anokukomborera. To me it's half truth. Zvinofanirwa kunzi chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve anokukomborera. Because the equation yekuti Mwari ndo zvavari kuda here matters most than kuti aiwa kana ndiri pano Mwari anoita because is the same anoita zvinhu chero ndiri kupi. No, it's half truth. Chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve anokukomborera. Ndiye Mwari anoti kuna Abrahamu, ibva ikoko uende kunzvimbo yandichakuratidza. Aigona kuti aiwa hauna kwaunoenda uri ikoko, I will make you great. But anoti aiwa iwe ndinoda kuti ubve ikoko. So kune imwe movement iri godly, but pane nguva yekuti munhu unoramba akamira uchaona kuti Mwari ndiMwari wamasimba ose. But there was a time yekuti kubhuku raMatthew chapter 2 an angel inotaura naJoseph kuti tiza ine mwana, nokuti Herod is after the child. Mwana ari kunzi vatize naye ndiJesu, and ari kupa instruction yekunzi tizai ndiMwari anogona kuuraya Herod, but ndiye anoudza Joseph kuti this time pada kutombotizwa. Ina ndakurerwa such a way, bo ndakaudzwa kunzi kana uina Mwari hauzungunuka, unako unotiza, unako unoenda, Mwari wako anokurwira. But kusvika ndaverenga Matthew 2 ndo panonzwa instruction iri kupiwa Joseph kunzi tiza ine mwana. Mwana ari kunzi atizwe naye ndiJesu. And the message iri kubva kuna Mwari chaiye ari kupa instruction yekutiza. The same God wa Lot is the same God wa Shadrach, Meshach, Abednego. Inyaya yemoto, but pana anomhanya neanogara imomo. So your personal revelation or instruction matters most. We are not designed to copy, we are designed to learn. But zvikuru sei kutsvaka the will and the mind of God on how to handle the challenge you are facing today. So mukadzi uyu aigona kuti aiwa kana ari Mwari waIsaka akamukomborera ari munzvimbo yanga ine famine, handina kwandiri kuenda. It's good kuva nehistory, but the best kuva nerevelation patime yako. Nhororondo iri right, ukatarisa zvakaita mota yakadesignwa kudaro, ine kavhiyumira paside so windscreen pamberi apo. Ese magrass anokosha, but kukura kwegrass kunogona kukudza story kuti kuchakakura ichi nokuti ndokuri kuendwa destiny, ndoko wasumudzira mota. Uku kwakanaka kumbopota uchicheka uchino ndabva kupi kumashure kwakamira sei, but kudiki hwegrass nokura kuti history yakanaka, but kune kuri kuendwa. Tikaramba takabatira kwatakabva, tikaramba takafokasa nekavhiyumira, tinokolida nefuture. Kune kuri kubviwa. There was a time Mwari ushanda naMoses. Moses waishanda naMwari neminana yekusvika palevel yekuprovida chikafu murenje, vanhu vaidya mana murenje. But Joshua achingoita take over, Bible rangu rinoti and mana stopped. Hapana kuchinjwa Mwari, pachinjwa the movement nekuita kwaMwari. Joshua paari kuita take over, mana ndokubva yamiswa. Why? Because they are now entering the promised land. Kurati there is a season yema miracles nekuda kwe condition nzvimbo ya muri, then a season yekuti munhu waakushanda kuti till the promised land kuti enjoy the fruit. So unozoona here kuti kana pane vamwe vanhu vane experience vanogona kumukira Joshua vachita haanzwe Mwari, because under Moses we enjoyed a lot. Tatingaende kumunda taingomukira kuseni kunonhonga chingwa chedu. Saka there will come people vanenge vakuti aiwa leadership ya Moses ndokwakuri kumberi. Why? Because Moses aitaura naMwari wake chingwa choburuka. Ukatarisa the kind of men anonzi Joshua are very dangerous pakudai so. Moses vanhu vaiti vakatadzira Mwari aikwira gomo ondopfugama oti Mwari vanhu venyu varegererei. But Joshua paakapiwa the baton stick anoti varume kana musiri kuda kupinda ini nemhuri yangu topinda. Aida kutopinda iye namadam nevana vake. So ndofunga vanhu vakanyatsoona kuti bishop vati now this time havana mwoyo murefu.
During the time of Moses vachikrosa Red Sea, panotongosimudzwa tsvimbo, mvura itopatsanuka, vanhu vokrosa. But kana vakukrosa Jorodhani, munhu anotonyika makumbo murwizi rwacho. So pane a shift ne a move yekuti vanhu vakasainzwa isisana kuti hatisina Mwari, gamba Mwari muchinaye asi ane zvitsva zvamunoda kuti experience. So mukadzi apiwa instruction yekubva munzvimbo kunzi chienda chero kwawaenda for 7 years. Kuda kuti kana Elisha akaita prayer, we don't pray to change the mind of God, we pray to be aligned and know the will of God. Why? Because Mwari havachinje vakanaka nguva dzese. Hatinamati kuti Mwari ave right, tinonamata kuna Mwari atori right. Nhamo yemunhu ndeyekuti munhu anofunga ramangwana, Mwari anoziva ramangwana. We think about tomorrow, but God knows about tomorrow. Saka uchiona kuti pane chinhu chaanokudza kuti uite nhasi chisingakunakidze nhasi, but chaunozoona mune ramangwana kuti ndo zvanga zvakandinakira kuti ndiite sezvizvi. Indiri kuchikoro ndaivenga ticha airova. Because kana uri dofo unogara uchirova anyway. Saka ndaivenga ticha anorova. So pane kuti ndinzwise kuti ndiri kurohwa kunzi ndive serious, ndive renge. Ndasina kuita research iyoyo. Ndainocheka zvimashoti zvejini ndowedzera mukati. Ndanga ndiri ku defense kwete ku improvement. So ndaka defenda shamu. But kana wazofoira manje, poverty no matter wawirikidza mashoti akaita sei inopinda. So ndakasvika pakudemba kuti asi airova anga ari right, asingarove ndiye anga asiri right. Because anorova ari kuti ramangwana rako kuti riite zvakanaka, be serious. But asingarova anokuti ndinetsane newe, unorohwa nefuture. Future chayakaipira irove iwewe chete. Vana vedofo, mukadzi wedofo, hama dzedofo, unotambudza vanhu vakawanda. Pawaifanirwa kurohwa uri 1, munorohwa ma6. Ndakadai vana vaitenderwa kubvunza, vaigona kubvunza kuti mudhara hamusiri muri kutirovesa here. Because pane uzonyatsoona kuti inhamo haisi zera redu, pane ari kutirovesa panapa. Alright. So amai avapiwa instruction yekunzi bvai pano. Kune famine iri kuuya. Ari kuvaudza izvozvo munhu waMwari. Osa pane pamwe pekuti tinofunga kuti kana paine voice raMwari, pane kutaura kwaMwari, panofanirwa kungouya a good message. Let me warn you and tell you this. Pane kuita kwaMwari hapangouya good message, panouya God's message. Whether good or bad, nokuti kuna Mwari wacho all things work out together for good. Saka kuna Mwari kunobva inonzi God's message. Iwo wakataimira good message. Luke 17 verse 11, Bible rangu rinoti vaiva nemapeni kudzi vari 10. Vakati mwanakomana waDhavhidhi tinzwiroi yongoni. Jesu haana kuti receive your healing, vairwara. Akati endai munozviratidza kuvaprista. Havadi zvekutumwa, vada kupora. Saka Jesu anotanga ari off topic. Asi Bible rinoti pavanga vakuenda vari munzira vakapora. Havana kuporeswa neword rekuti receive your healing. Vakapora neobedience to a wrong message. Why? Because it was God's message. Wine yashota pamuchato pakana, hapana kututwa wine pakatutwa mvura. Dai taivapo iso kungwarisa taiva kwenya ishe kuti ishe hapana kushota mvura. Papa shota wine. But obedience yevanhu ku God's message yakaita kuti vagadzirise shortage yanga yapo. So amai ava drought yavaudzwa vaudzwa nemunhu waMwari. Haidi kuti vapinde muprayer vacheme kuti zvinhu zvichinje. Why? Because this is the will and the mind of God. Sa vanoteerera muprofita. Vanotosiya imba yavo, vosiya minda yavo, voenda kwavanogara for 7 years. Bible ndokubva rati after 7 years vakadzoka. Pavari kudzoka vari kuda restoration, kudzoreredzwa zvinhu zvavo, minda nemba. Ndokusvikonanga kwamambo. But zvanzi vachisvika ikoko vakasvika mambo vakagara naGehazi. Mambo vachitobvunza Gehazi kuti imbonditsanangurira minana yakaitwa naElisha munhu waMwari. Saka Gehazi hanzi ari pakati pekutaura nyaya yemwana anga akambofa, akamutswa naElisha. Mai ava ndokubva vapinda mumba.
Toda tione clash iri panapa, ndo pane message yangu apa. Amai vari kupinda mumba vaine nyaya yavo ye-restoration, but mumba mune nyaya irimo. Mambo vane nyaya vari kuda kunzwa, amai ava futi vane nyaya yavo yanoda kuti inzwike. So ndakadiscover kuti zvimwe zvatinouya tichiudza Mwari zvakavigwa mukuti tinofanirwa kuziva Mwari zvaari kuda kunzwa. Amai ava vane nyaya yavo yavanoda kuti mambo anzwe. Mambo ane nyaya yavo yaari kutodawo kunzwa futi akagara naGehazi. Ndeipi? Ari kuda kunzwa munana wakaitwa uri outstanding wakaitwa naElisha. So Gehazi ari pakati pekutaura, amai ndokubva vapinda. Gehazi ndokubva ashifta nyaya kubva munyaya inotaurwa kusvika nyaya inooneka nekubatika. Kurati nyaya yake yakabva pakutaura ikasvika paevidence yekuti mambo, nyaya yandiri kutaura haingotaurwa chete, inotooneka. This is the mother and this is the boy. Kurati pari kunongedzerwa zvabva mukutaura but zvatangible, zvakubatika. Kureva kuti kana nyaya iyi yakubatika, mambo inonyanyovafadza nekuda kwokuti haisi nyaya yekunyepa, ine umbo. Kurati mumba mapinda evidence yenyaya iri kutaurwa mukati. So mai vasati vataura nyaya yavo, mumba mune nyaya iri kudiwa namambo. But chafadza manje ndechekuti nyaya iri kudiwa kunzwikwa namambo, amai ava vari kupinda vari evidence yenyaya yacho. I will shock people a little bit. Ndine mama teachings are weird mbishana, but I will beg them with scripture. Ini ndinoziva kuti Mwari unonzwa minamato. Kana achinzwa minamato, sei nyaya yangu isiri kugadzirika? Pane nyaya ndiri kunamatira kwenguva yakareba, ndiwe ndini. Kana Mwari achinzwa minamato, ndakadiscover kuti ichokwadi Mwari anonzwa minamato, asi anopindura munamati. So it's good to be prayerful. Unonamata kuti ukanamata Mwari vanotonzwa. But havapindure zvavanzwa, vanopindura zvavanzwa nechiri kutaura zvavari kunzwa. Matthew 6 verse 6. Kana mapinda pakavanda muchinyengetera vharai dhoo. Mwari anoona kwete anonzwa. Unofanira kuita Bible, zvirekere kuita zvinyowani. Why? Because sometimes you know the results ako kuprayer are less. Because wakaudzwa Mwari anopindura munamato. Ichokwadi anonzwa minamato, asi anopindura munamati. Ausombondinzwa. Taona isirwa Matthew 6 verse 6. The God who sees what you do will reward you. Reward is connected to doing, not to saying. Ndichadownloada ma day-to-day examples unyatsonzwa. Okay, regatipa verenga. But when they prayed, enter into thy chamber, and having shut the door over a door, pray to thy Father who is in secret, and thy Father who sees, not who hears. Shona inoti Mwari anoona kwete anonzwa. Apa zanzi unongochiitei pawavhara door, uri kundotaura. Iye anodi kunzwa zvauri kutaura. Hanzi anenge achiona zvaunoita. Who sees in secret shall also compensate thee. Saka Mwari ane zvaanoona, chii chinenge chichionekwa iwe uchitaura. Pari kuonekwa evidence yezviri kutaurwa. Mamba vaiudzwa nyaya ndokubva vazonzi izvo zvinooneka. So ndo secret iri kuprayer. Prayer iri right namatasterek, but Mwari vanonzwa munamato. But kana vaakupindura vanoona munamati. Rangu rinoti vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro, kwete vanodyara misodzi. So tears are not seeds. Iriko nguva yekuchema, but the principle remains the same. So Mwari anonzwa munamato, asi anopindura munamati. Semukomana ari kupfimba musikana, omuti ndoda kukuroora, musikana oramba. Odzoka after osvika musikana akaroorwa. Anoita mubvunzo kuti ndozvandaitaura wani. Anoti aiwa ndakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Iwe paunotaura iye anenge achiona. Kuti imba ndoida but apa ndogona kunyura apa, anenge achiona. That's what it means.
message iri right, Mwari unogadzirisa matambudziko evanhu paunopinda prayer, God hears, but side re answer arisi kune zviri kunzwiwa chiri kuita prayer. Saka pari kutoda improvement basi pa prayer, you are so prayerful, but what you do, why ndio inobva yava evidence, not tears. What you do, kwete zvaunoitwa zvaunoita. Kuti Mwari tarisai zvavari kundiita, ishe vari kutomukira hazvimbomuvha Mwari, anotarisa zvaunoita nyangwe une zvaunoitwa. Kune munhu ane mentality ndofunga varoi vese vakundiroya vakafa zvinhu zvangu zvinoita zvakanaka. That's not true. Kuna anotofungidzira izvozvo. Asana munhu munhu achiti takaita independence 1980 but hatisikuona kugarika kwacho. Ndikati English ndo yamunopotsa. To be independent has real prosperity. Zvinongoreva kuti hauna kudzvanyirirwa chete. Saka unogona kuzvidzvanya wega neusimbe ukasaapprove life. Mai pavari kupinda mumba hapasi kupinda vanhu, to me pari kupinda evidence yenyaya iri kudiwa mumba. Saka denga rine zvarinotarisa, nyaya dzako dzakatonzwiwa kuti zvinhu zviri kunetsa, zvinhu zvakaoma, wakatochema pamberi paMwari, but pane zvinofanirwa kunongedzerwa zvinofadza mambo. Saka mai ava vari kupinda nemwana mumba. This kind yamai ava is a picture of a church. Nokuti Jesus is the husband to the church. Saka church mukadzi waJesu. So mai vari kupinda mumba church iri kupinda iri kufamba nemwanakomana. Ene mwanakomana ndi Jesu. That's why mambo pavanga vachitaura vaida nyaya yemwanakomana akafa akamuka. Ene mwanakomana akafa akamuka wandinoziva ndi Kristu. Saka tinoda kutariswa panapa mufambiro wekereke naKristu, ende Kristu ndiye shoko. Kuda kuti pari kudiwa church ine shoko kwete mashoko. Nokuti Mwari muranda weshoko rake kwete mashoko edu. Mai ava ne mashoko avo, but pavari kupinda nemwanakomana vari kupinda neshoko remwanakomana anova Kristu. Saka zvinoita kuti munhu apinde chechi iye asina kupindwa naJesu, zvinoita. Nokuti zvikonzero zvaunoipindira zviriko, ende zvimwe zvacho zvisinei naKristu wacho. Saka mwana tonetseka, ndakanyewa kuchechi ko kunopinda vanhu ka. Akupinde ngirozi akusi kudenga ka kuchechi. Kunopinda vanhu. Amai apa vari kupinda mupresence ya mambo nemwanakomana, vari kupinda neevidence yenyaya iri kudiwa mukati. So nyaya dzinodiwa mukati naJehovha dziri mushoko rake. But pane nyaya ukatariswa zvinooneka here, pane evidence here yekuti chaunochemera you deserve. Do you know Mwari vanosvika pakurespecta chimwe chinhu chinonzi management ability. Genesis 2 verse 5. Zvanzi Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. Yet man was already created. Kuna Genesis 1:26-27. He was created. But Genesis 2:5 iri kuti hakuna kutenderwa mvura kunaya nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. A man to take care of the garden, because purpose ya Mwari is garden. Garden rino maintainwa na gardener. So if the gardener is missing, the garden will become a jungle. The first famine in the Bible, the first drought, closed heaven yanga iriko ndi Genesis 2:5. Nekuti kwakusina type ye munhu, kwete munhu, type. There was no man to till the land. Kwakusina munhu unorima ivhu, uno maintain a garden. So the type of man ndo pane nyaya, kwete man. And the chinokuita type is the word. Nokuti munhu iye kuti azowanikwa, Bible rinoti Mwari vakagadzira munhu kubva, God formed man from dust. Panoti God unogona kubvisa what word, because the word and God is the same. Which means the word must change you to attract an open heaven. Samaya ava evidence yavari kupinda vakabata, vari kupinda nemwana. Saka uyu paanoona anobva ati mambo, nyaya yandandichitaura
ava ndo amai vacho ava, uyu ndiye mwana wacho. Kureva kuti musati mapresenta nyaya yenyu imi pachenyu, do you please the king achikuonai. Usati wauya kuzochema pamberi paMwari, Mwari wacho agara hasi kuchemawo newe. Hauna mbondinzwa here. Usati wachema nokuti zvikakunetsa unochema, but unomboziva here kuti Mwari wacho agara kutongochemawo futi newe. So kuchema kwako hakunotambudze denga sitiri kuti munhu achema mubatsiri. Zvinonzi kuchema hake but ari kutichemedza munhu. Nokuti pane zvokuti denga rikatarisa harisi kufara, but nokuti pane zvakunetsa waakuchema, gamba wagara uri kutochemedzawo denga racho. Saka iyoyo haidi kuti uprofitwe, uri muprofita weupenyu hwako. Unotoziva kuti nina Mwari hatiwirirani but ndiri kuchema. Mwari ane tsika yekuadresa matambudziko evana vake kwete evana vake. Nokuti munhu wese ari panyika munhu waMwari, but vakatengwa neropa raKristu ndo vana vaMwari. Saka kune zvinoitirwa vana zvisingaitirwe vanhu. Ende vanhu kana vakachema sei, as long vasiri mwana wangu ndine mwana mukomana anonzi Divine, 6 years old. So pandinobuda chenda noita street preaching town, ndichitongobuda pagedhi anotamba nemafriends ake, vanoshedzera vese, daddy bye bye mutiunzire machips. Even mafriends ake antondito, daddy mutiunzire machips. To be honest with you, pandinodzoka nemachips vamwe havawani. Kwete kuti ndonyima iwa, pane zvandoziva, ava vaitedzera mwana wangu hasi vana vangu. Alright. Ndoenda here mudzimba dzavo ndichinonoka ndine machips manere ega ega. Andiona unondikuvadzisa. Kuti mudhara uyu aruramba achisapota vapfana vedu ava indava. Saka nechitoavoita dzimwe hondo ipapa nekuvanyima. Ndini ndaakuziva kuti ava pavari kuti daddy muye nemachips havasi kurevesa, vari kukopa wangu. So tona inonzi the Lord is prayer, munamato wevana vake, kwete vanhu vane nzara aiwa. Unotanga uchiti our father, yechingwa itori phase 2, yekutanga ndi baba. Manje kumwana huko uri kuchingwa. Denga rikakutarisa rinoona here chikonzero kuti uyu ngaaropafadzwe. Tears are not enough. Wachema zvakwana, get knowledge and apply knowledge. Tikapinda mataredzi mosha ukoti, baba vakamiswa apa vakanzi, baba munobvuma here kuti makarepa mwana uyu. Mudhara akatanga kuchema akazvirovera pasi. Hakuna major street anoti abereka munhu mukuru angachema atidaro, mudhara endai kumba. Zvinonzi baba kana mapedza kuchema toda humbo. Unaenda kurimandi wapedza kuchema. Evidence ikashayikwa, tears are not enough. Toda mborumura vanhu pakuchema. Ukanzwa Mwari akuti vanhu vangu vaparara, vanhu vangu. Ini statement iyo yaimbondirwadza ndiri mfana yekuti Mwari wacho ari kutobvuma kuti ndevangu ava asi vaparara. Ko mudingoita tsitsi Mwari wangu? Ko ndevenyu kavana vanokuvara sei muripo? Kune zvinoitwa naMwari achiitira vanhu vake, kogoita zvinoitwa nevanhu nokuti ndevaMwari. Shoko rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ukasaroora hazviitike. Even ukanamata apa kana ukatohedha pasi kuti ishe ndazviona mushoko, vana vanobva ikoko, unozvimba musoro. Pane zvinofanirwa kuitwa nemunhu kuti asangane nezvakavimbiswa naMwari. Kune zvinofanirwa kuitwa nemunhu kuti asangane nezvakavimbiswa naMwari muupenyu hwake. There must be evidence on the ground. Denga gadi rikakutarisa rinofanirwa kubatikana newe. Unoza ukaona mwana ari kuenda kuchikora asina boots, haumushaude. Unobatikana kuti indawa muvabereki vachidaro, kurati unovenga baba wake kwete mwana wacho. Which means kana relationship yapo anofanirwa kuva worried nelife yako ndiye kwete iwewe. Anoza nhamo yemunhu yekutanga ari mugarden yaiva loneliness. Mwari vakati zvina kunaka kuti munhu ave ega, asi munhu akadaro
kuti Mwari ndiri ndega somandiregerera ndipewo mumwe wangu. Mwari ndo vakaona nhamo yemunhu nokuda kwekuti vaiwirirana. Mwari akapedzisira akuziva nhamo yemunhu kwete munhu kuziva nhamo yake, zvokuti aigona kukasika kuekta ndiye Mwari kumupa munhu wacho mubatsiri. Relationship inosvika palevel yekuti you don't ask for things, it flows nekuda kwerelationship. Vabereki vabva kumba mwana wako zvaita here kuti uchibuda ubva kuti musatiregerera mangwana tozoda uchingwa mwana kutochema soti taiwa gurundoro musadaro taida kasadza mangwana tsvagai hupfu. Ukatonzwa mwana akudaro ari kukuinsauta, ari kukuita benzi uri mubereki, hakuna mwana anofanira kunyoresa nyaya yehupfu netii kwauri. Anotoziva kuti baba mukurongeka kwavo uye nekutida kwavo izvi hazvisi palist yemaprayer request. Ufunge prayer hakusi kunyengetedza Mwari, saka kuchitonzi kunyengetera hakusi kunyengetedza. Amai vadzoka vane nyaya yavo, but iwo pachavo nemwana itori nyaya. Sa mubvunzo wangu unobva wati iwo paunopfugama denga rinomboti kudii usati wataura. Karingirozi dzinokwenyana kuti tsotsi riye raomerwa manje. Koti inozivikanwa, you can fool people, you cannot fool God. Ndo danger zvinhu zvaMwari unoona kutsotsa vanhu. But paunopfugama denga rinotoziva kuti zvaoma. But chivharo muchinda iye akaoma. But azovharwawo manje akuchema. Ndino Zakeo, Luke 19, Zakeo paakakwira mumuti achida kuona Jesu. Bhaibheri roti Jesu akasvika ipapo akatarisa mudenga akati Zakeo buruka tiende kumba. Zakeo anga asingade kuhosta Jesu. Bhaibheri roti aida kuona, kungoonawo chete. But inda Jesu akakoka munhu kumba kwemunhu iye. Because pachivanhu hazviitika. Uri muenza ukoke munhu kumba kwake, unokokwa. But Jesu ende akati Zakeo buruka tiende kumba kwako. Zakeo haasi kuda zvekumba, Bhaibheri roti aida kuona. Indava Jesu akusiya yekuonana akuda yekumba. Nyaya ndeyekuti Jesu paari kuona Zakeo haoni nyaya yekuda kungoonekwa. Muti waakatokwira waitotaura message kudarika yaachataura. And I will explain. Danzi wakaenda into a fig tree. Mafigs moaziwa. Yes. Ekuti mukatuma anenge anechi kunzouka akatsvukira. Zakeo kana ari panze anoda kuona Jesu, but mumba nemari dzevanhu. Saka type yemuti yaitaira type yemunhu. Kuti mukamuregera uyu panze apa anenge ari right, endai kumba mukati ndo mune nyaya. Panze hapana nyaya, nyaya iri mukati. Unoziva here kuti pamwe patinoparidza kudai vanhu vachisumuka vachifara, dai adzimai angu vari pano vaigona kuti asi dai Mwari manzwira tsitsitsano havapona. Why? Because mukati munogona kuita nyaya kunzwa kuti akatsvukira. Wakadzwa mafundiswa kuti pataitika ukaona vachiti powerful dead kusimbisa chigraft, but pane nyaya. Aizve mumwoyo make anenge achingoti asi dai murume apona. Mukati munoita nyaya. So muti wemuonde waiva a picture of a type of a person akwira imomo. And asi Zakeo akadanidzira kuna Jesu kuti musandidarike pano ndoda kukuonai. Aiwa Jesu unotoziva kuti mutadzi tsika yake sezvakaitwa nababa wake Adhamu paakatadza akatora mashizha emuonde akapfeka. Saka mutadzi womuno muJeriko mumuonde handimushaya. That's why Bible rati paakasvika ipapo akatarisa mudenga ndokubva aona muna Zakeo. Vakaburuka vakaenda kumba, vachingosvika kumba Jesu anatomboparidza kuti mari dzevanhu munodzitorerei? Osa utsvene kana hwasvika zvisina kunaka zvinotama, it becomes automatic. Ega ndiye akangotanga kudhomoka uri pakati pekuti amudhara ndine munhu wandakavhara ndika 30 kari pasera ndika 40 kari pasera. Ndopandakaona kuti vanhu vakasakoshesa evangelism vanozvikuvadza. Why? Because zanzi neBible Zakeo akadzorera vanhu mari. Zvoda kuti vanhu pavaitadzisa Zakeo kuona Jesu vaivhara mari dzavo. Hauna mbondinzwa, mira ndidzokorore. Zakeo aitadziswa kuona Jesu nevarefu. Gamba varefu kureba hawo mari yakaenda. Akureba oshaya mari idrama.
namuri kumusoreko but pasina iripo. So vana vana kuziva kuti murume watiri kubloka restoration, financial restoration. Mari dzevanhu dzina Zakeyo, but vanhu havadi kuti Zakeyo aone Jesu. Jesu akaonana na Zakeyo, vanhu vanodzorerwa mari. So ndokukosha kwakaita evangelism. Vamwe vanhu vatiri kutadza kuparidzira Kristu tiri kuzvikuvadza nekuda kwokuti vakawana Kristu vane chavachaita futi muupenyu hwedu, mukereke yedu. So the church kana yakuda restoration ngaise value pa evangelism. Because kana pane mari yakaenda, kuna ane mari yacho anofanira kunge achiuya, but anouya sei asina kuparidzirwa Kristu. Kudati sometimes package weye restoration inoda kurespecta evangelism. Nokuti tikakonzera Zakeyo kusaona Jesu, tinoramba tisina mari. Ndofunga Jeriko yese yakasara ichinyemwerera. Jesu akaoma kumati ane mari. Ndaranga ativhara, but Jesu akanaka kumani. But ndima muchimubloka kakuti asaone Jesu. Amai vakapinda mumba, Gehazi ndokubva ashifta nyaya, hachaita yekutaura, akuita yekunongedzera kuti ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Ende nyaya yakabvunzwa iri very sensitive pakudai so. Unoziva here pakumutswa kwemwana womukadzi weShunemi, hakuna kutanga kwaenda Elisha. Gehazi akambotumwa. Zvikaramba. Atumwa nemunhu waMwari. Atopiwa tsvimbo yekunzi enda unogadzika. Haana kumuka. But paakabvunzwa namambo, haana kutaura vision yake yezvaakatraya. He was an honest guy. Because aigona ngoitwista kuti baba takanamata. Kuzoona mwana amuka wechimbo ndandagadzika katatu. Aprofeti vakazouya hao, but chinchata chimhanya. Dai Mwari akatipawo vana mukutenda vanofamba muchokwadi. Because you can hit, unogona kuwina pfungwa dzevanhu nepropaganda iyoyo, because vanhu vanga vasiko. Saka wanzitsanangura kuti mwana akamuka sei, ende wakatombomirawo. But ziva kuti nyaya yako haisiriyo ine nyaya, taura chokwadi, munhu waMwari akaita zvakati. Tine vanhu vari kufamba naGehazi nokuti ane zvaakavatsanangurira. Vasina the truth of the ministry, of the church, of the movement, and of the vision. Ngwarira Gehazi mukampa mukana anotsanangura zvekuti munongona kuwirirana naye, koma ngamusipo ka. Do you know, vanhu vakaenda naMoses pamusoro pegomo. Bible rinoti Moses aita akasumudza tsvimbo, vaikunda, akadzikisa, vaikundwa. Moses wakaneta, vakamutsvagira dombo rekuti agarire. Havana kutsvaga matombo ekumutema nokuti aneta. Vane chinhu chavakadiscover, tinogona kubvuta tsvimbo, but nyasha dzekutungamirira hadzibvutiki. Sangwarira ane tsvimbo asina nyasha dzacho, but ane tsvimbo yamudhara. Joshua aigona kubvuta ombosumudzawo, but nyaya ndeyekuti vakaziva kuti pano Mwari vasarudza Moses. Ndosaka zvakanzi aburuka mugomo, Mwari vakatinyora pasi kuti zvizikanwe kuti mukuru nyangwe anzi aneta, kuremekedzwa kwake hakuchinje. Tsvagai pekuti agare, kwete kumutema nematombo. Imagine dai pakaburuka Aaron muzasi megomo kunomobiliza vanhu, ainovaudza kuti kudi kukundwa kweso leadership yenyu man akaneta mudhara pamusoro apa. But mukatsvaga vapfana vari vibrant, so munowina hondo iyi, muri kuurayirwa nenyaya yeleadership. Kugomo kwacho hamuko ka, saka munotenda aburuka imomo. But ndinofara kuti vakomana vakakwira naAaroni mugomo naMoses vane understanding yavakaita. Tinogona kumubvutira tsvimbo yacho, asi nyasha dzacho izvi ndezvaMwari izvi. Tsvimbo togona kutoveza yakafanana neiyoyo, zita tikatsvaga rinenge iroro, but muridzi wenyaya ndiJehovha. Gehazi abuda pachena, haana kutaura vision yake, mafambiro ake nekuita kwake. Why munhu waMwari mambo vabvunza taura zvakaita Elisha, kwete zvamaita naElisha.
Saka mai vachipinda akanzwa kufara kuti nyaya yandandichitaura haingotaurwa, inooneka, inotobatika. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Zvanzi mambo ndokubva ashedza makurukota ake, appointed officers, akanda kuda kuti mupa amai ava imba yavo, munda wavo, restoration ka, munda wavo, imba yavo, nezvakawanikwa mumunda vasipo. Ipapa ndo pane nyaya manja, nokuti zvanzi kwakune famine. But ndakunzwa kunzi kune zvakawanikwa mumunda zvavanofanirwa kupiwa pavanga vasipo. In other words, Mwari vari kushumira kune mukadzi uyu kuti kune zvauchawana muupenyu, kwete nekuti wakamira asi wakangonditeerera ndikakuitira. Nokuti amai havana kurima, havana kuuya nembeu, havana zvavakaita, vakatobva munzvimbo nokuti kwaiva nefamine. But kune famine inotadza kuafekta vane obedience, nokuti pane zvaakapiwa zvakawanikwa mumunda iye asipo. So mwana waari kufamba naye ndiye anga akafa akamutswa. So this boy came back to life, which means life was restored back kumukomana uyu. Saka mai pavari kudzoka vari kuda restoration yemba yavo, wavari kufamba naye was also restored. Kureva kuti vari kuuya kurestoration nokuti vakabata restoration. Mwana wavakabata akadzorwa back to life, he was restored back to life. Amai vari kuda kudzorerwa imba yavo nemunda wavo, kureva kuti vari kuda another restoration. But wavari kufamba vakabata ndi restoration. Zvona kuti mazuva akafa mwana, prophetically amai havana kuziva kuti pane imba yangu iri kugadziriswa. Pane zvinomboitwa naMwari so zvaunofungidzwa kuti Mwari vatisiya nokuti inenge famine, kaperiod kekuti hauna chauri kuona chiri kuita, wabviswa munzvimbo yaunotrasta nekuvimba nayo, waendeswa kure. But during that time munda mako munenge pane something zviri kuitika. Tine zvinhu zvinouya muupenyu nekuda kweshungu dzedu, kogoita zvinouya nekuda kwenyasha dzake. Handinozovaira kuti mugarden reiden munhu haana kutanga nekushanda, munhu akatosikwa ndokubva aiswa mumunda. Following day yanga iri off, yaiva sabata. Munhu akasikwa day number 6, day number 7 was the Sabbath day, resting day. So munhu akatanga neresting kwete working, and during rest munhu anotodya. So munhu haana kutanga adya out of sweat, munhu akatosweta nekudya. That's why mukutukwa kwake mune eating, but dimension of eating ya out of sweat, imwe yacho yekutanga yanga iri out of grace. Amai vadzoka vakabata restoration, wavakabata akambofa akamuka, kurati vakabata chavari kutsvaga kuti Mwari avape. Zvoreva kuti paunonamata pane evidence inotariswa, inofanirwa kufambidzana nezviri kudiwa naMwari. So nyaya iri kudiwa namambo ndeyekuda kungoona kuti ndiye mwana wacho, ava ndo mai vacho, zviri kufamba zvese zviri kupinda mupresence. Iwo paunopinda mupresence yaMwari une zvichemo zvako, pane here chinoonekwa pauri chinoita kuti denga rifare. Purpose, chinangwa chaMwari pazvinhu zvaunoinzwaka. Mwari vane zvavari kuda, iwe une zvauri kuda. I'll give you this scripture. Matthew 11:28. Vesi iyo inondinakidza wai yakaita kuti chechi kuzare. Inoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Vanhu vanoda kuzorora. Munhu kuzorora ndokwaanodazve. Sa vesi manje Matthew 11:28, uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Ndo yakaita kuti chechi kuzare. But yakazoita kuti vanhu vasazorore manje. 29 yacho. Sa 29. 11:29. Say 29. Take my yoke upon you. Indaiti kuya kuzotura mutoro kai. Apa hanzi kutakura kungochinja zvekutakura. Murupanzwera. 28 yati uyai muzotura. 29 yati takura. Sa munhu isanoda pa 28. Iya ite. But the secret ye rest haisi pakushayiwa chekutakura,
kutakura zvake, nokuti kana wakatakura zvake hakuna wakaipa anozouya achikupa zvimwe nokuti anotya kuti watakura zvanhingi. Kana wakatakura zvaKristu kureva kuti waakuziva assignment, purpose yaMwari, nokuti chese chaunochemera kuti Mwari ndiitirei, kana chiri in line nepurpose yake, it's easy for you to get it. Why? Because we are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tive chiropafadzo. But tine munhu wokuti akatoropafadzwa chete, vanhu vachatotadza kunamata Mwari. Vanhu vachatotsamwa neropafadzo yemwe munhu. Instead yekuti vanhu vafare nekupembera nokuti wakomborerwa, vanhu vanopinda busy. Kune vamwe vanotopromisa kuti zvangu zvikafamba mwe munhu anoita mudumbu. Sadenga rinotoziva kuti vanhu vasaite mudumbu bataitsana. What's your purpose and reason ye blessing yauri kuchemera? Truly God can restore you, but mu restoration mune anything to do with the kingdom here, kana kuti is self thing yauri kuda kuzviita gather for. Zvese zvawachema kuti Mwari ndipei zvine chikamu chekuita iri nebasa rake kana kuti ndezvako. Mambo, ava ndo amai, uyu ndiye mwana uyu. Kurati nyaya yenyu isati yanzwika, imi vacho munombovhetwa. Iwe uri muprofita welife yako, nyangwe zvaoma uri kuchema uri kudii, boy here iwe wacho. Iwe wacho uri right mushe. Kana kuti kuoma kwazvo kwangoita kuti uye uzochema kuna Mwari, but iwe unotoziva kuti inini wacho futi ma1. Amai pavakapinda vasati vabvunzwa kuti zvakamira sei, amai vakanongedzerwa. Denga rikakutarisa pauri rinonongedzera chii concerning ministry, concerning the work of God? Hapana. Chakoda kuti dai Mwari vandisimudza. Iro rinoti anosimudza marombe kubva muguruva. Vhesi inondinakidza manje. Because vazhinji vane zvavakaignore kunzwa parinodaro. Anosimudza marombe kubva muguruva achiagadzika pamwe namachinda. Marombe anosimudzwa kubva muguruva, but ijuti rerombe kuzunza guruva. Because hausumudzwa uchizunzwayo, ijuti rako kubvisa zvisingadiwe naMwari. Because kwawakuenda kuna machinda havadi dust. Ukatakura guruva ukaenda naro ikoko, havanonoke kukudzikisa futi kuzaso. That's why Mwari vaida kuti vanhu zvavanga vabuda muEgypt, vaidawo futi kuti Egypt ibude muvanhu. Chaiva easy kuti vanhu vabude muEgypt, chaisiri easy kuti Egypt ibude mavari. Because vaimbofunga garlic, and unoziva kuti garlic hachisi chikafu, maspice. Mwari ari kuprovide chikafu, munhu akuchemera maspice. Onions negarlic zvavari kufunga haisi meal, maspice anoiswa muchikafu. Mwari ari kutovapa chikafu chekudya, but munhu ari kufunga maspice. Zvinotora 1 day kuti munhu abve kuZaka uye kuHarare. Zvinogona kutora 6 months kuti Zaka ibude. Saka uchaona kana ukatotambira mari unofunga kutenga rekeni. Uri ikoko. Uri kuno, but uri ikoko. Bible rangu rinoti your mind must be renewed by the word. Kwete removed, renewed. Renewal ye mindset, it is so important. Mambo ava ndo amai, uyu ndiye mwana wacho. Urati vaifamba vese. Church inofamba na Kristu, inofamba neshoko. Kufamba vese a picture of love. Azvina kunzi mai vasvika mwana akazotera, ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Unity, love yavaiva nayo vachifamba vese was the key yakatrigger mambo kuti akapointa vanhu vanzi vape imba yavo, vape zvakati. Chatanga kunzwikwa haisi nyaya, yatanga kuonekwa vanhu vacho vane nyaya. Ini newe tine nyaya pamberi paJehovha, tisati tataura nyaya dzedu, pandiri nditoriwo nyaya zvayo. Denga rinoti rikatarisa rinogona kuti kukuparidza zvako, but mukomana haasi raitu. Bozinzwa gift nekunamata zvinhu zvakasiyana. Saka kune scripture inoti ndichavatendai kwamaitira mabasa enyu. Anani vanenge vachiti taidzinga madhimoni muzita renyu, hongu makadzinga muzita rangu, ko enyu mazita aita nezvei.
kurati unongonoteta nyaya dzako uchidzinga kumadhimoni, iwe uchizodzingwawo. Kagemu kekudzingana nekudzingwa. Check your life very well. Usati wachema pamberi paMwari for restoration, iwe hauchemedze Mwari wacho here akakutarisa. Amai havasati vataura nyaya, but mune nyaya mukati iri kutaurwa. Hama dzangu, mushoko raMwari mune nyaya dzirimo dzekuti nyaya idzo dzinofanirwa kulinka nekumecha nenyaya uri kuuya nayo. Chechi inofamba naKristu inofamba murudo. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Amai nemwana zviri kufamba, zviri kupinda mupresence yaMambo. Chinhu chinonzi rudo chiri very powerful in the things of the kingdom. Noah vhangeri rake rekuti mhuka dzipinde muareka rekutanga ranga riri refie, kune flood iri kuuya zvikamhanyidzana kudhoo. Rekupinda manje tutu relationship love. Hamupinde nefie, munopinda nelove. Bozi kwamakabva kumakatya nhamo, but kana munakunamata Mwari anonamatwa murudo. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Vari kupinda vakabata evidence iri kudiwa mupresence yaMambo. Denga rikakutarisa usati wachema, rine zvarinoona here kuti nyangwe asati achema, but munhu anodeserve. Onai mafambiro ake, onai zvaari kuita, onai shungu dzake nebasa raMwari. Mwari ngavasvike iwo pakukunyarira nekukunzwira tsitsi nekukunzwa kuti ndikasaita justice kumunhu ndiri kutokanganisa. Why? Because uchiuya pamberi pavo ngavaone shungu dzako nekuita kwako towards the house of God. Nyaya yangu neyako idiki pamberi paMwari, but chinoita kuti nyaya idiki ite sekunge ihombe, itype yemunhu auya nenyaya. Taiti tikanzi trip tiri kuprimary kuchikoro, taenda kumba ndichimhanya. Mudhara paanouya kubva kubasa ndomhanya ndomutambira, noti kuri kudiwa $30 yetrip. Mwana akauziye protocol yepamba. Mudhara haasi kudepartment iroro, ndiye anoishanda, haasi kudepartment iroro. Ukaenda kuna amai, amai havabva vaudza mudhara kana wavaudza, vanoti ndichavaudza. Hapana urunzwa zvandisiri kutaura ida. Maudziro netime yekuvaudza kuseni, mari yetrip unoiwana. Vane relationship iri beyond zvako izvi. Bozi vakatanga vaonana vasati vaona iwewe. Pane kubasa kwandaishanda kana nguva yakwana muntaurira, takamedza 5 gig tiri street preacher, kustreet hakuna time, unongoneta chete. Tine mudhara wataishanda naye ainzi Sinyoro kuindustry ku2007. Pane munhu auya kubasa achitipa zvinhu aitengesa ingokweretesa. Sapamba chakamboya nemadress nemazambiya emadzimai, zvikatorera madzimai enyu tikati hatina mari, zvikanzi aiwa pamunozoiwana munondipa, ukanzwa paunozoiwana ka inenge kupiwa mahara. But mudhara wataishanda naye Sinyoro akaramba. Tikati aiwa sekuru torerai gogo kani zvinhu izvanzi kuti tozongovapa pataiwana, haisi kudiwa nhasi mari. Zvikanzi haisi nyaya yeprice kana anything. Gogo venyu pamuromo. Kurati sketi haidhure, but harida kuitirwa wacho unhu wake unodhura. Beta ambondishaudha ari musketi hainayo iyoyo. Mhando yemunhu inyaya kudarika nyaya ine munhu. Auya nenyaya, ane nyaya kudarika nyaya yaauya nayo. Auya kuzonamata nekuchema kuna Mwari achida restoration. Iye zvichida ndiye ari kutochemedzawo Mwari wacho. Anowa mwanzo wa Bible John 11:35 painoti Jesus wept. Anochemei achizwa ndawo yozomutsa Lazaro. Haasi kuchema munhu afa. Ari kuchema statement reignorance riri very dangerous. Ukanzwa munhu achiti dai manga muri pano, ari kutokuudza kuti kuuya yenyu but amubate nguva. Hamuna kurongeka. Yapano yaida time. Yet is the same yesterday, today and forever. But pana asiri kuziva type ya Mwari waanonamata. Zvokuti pane kuti acheme Mwari wacho ndiye angatochema. Jesu haana kuchema Lazaro.
because atouya kuzomumutsa, but ari kuchema vafirwa vacho vane statement inorwadza yekuti dai manga muri pano kurati mubate nguva yaapano yaida maita in time, but andoziva akauya late ane latest yaakatamba musi woya inobvira yatambwa kune dzimwe nzvimbo. And there was also an instruction to them vari kuchema bvisai dombo. Why? Bungasaribvisa ndikamusheedza akaedha dombo anofa futi. Oza tine vanhu vari kuuraya minana yavo nokuti havateerere ma-instructions eshoko raMwari. You have a role to play. Mwana waJairasi paakamutswa angafa, Jesu akasiya instruction pamba ipapo, mubikirei chokudya kurati mukasabika anofa futi. Munana unosustainwa nema-instructions aMwari. Nzwa kana tikakunamatira kwawana basa, kana kuchitangwa na 8 unofanira kuendawo na 8. Ausvike kuma10 uchiti ndere ma-prayers grafting, ndere minana, unodzingwa rakanamatirwa. You lack understanding. Iwo pamberi paMwari denga rikakutarisa risati ranzwa nyaya yako, hauonere kuti zvauri zviri kuvharisa nyaya yako kuti inzwike. Misodzi haina nyaya. Munhu ari kubuda misodzi ndiani nyaya. Denga rikakutarisa rinozoda here kunzwa nyaya yacho kana kuti pauri utori nyaya zvokuti yauinayo haichanzwika. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. He appointed officers. Zanchipai amai imba yavo nemunda wavo, nezvese zvakawanikwa mumunda vasipo. Kureva kuti Mwari vari kungotaura mulife yemunhu kuti kune zvinhu zvaunowana neobedience zvisina effort, zvinowanikwa nyasha dzinoflowa muobedience. Ausatoona kana pane anogona kundipupurira, kune zvimwe zvinhu zvakaitwa naMwari mulife mako usina kubvira wazvipindira muprayer. It's good to be prayerful, but kune zvimwe zvinoitwa naMwari zvokuti newo unotozopinda muprayer uchitenda. I'll finish this statement, this testimony. 2017 in this hall ndoma ndakachata. Zvakafamba sei kuti ndichate? Pandarosvika ndatoseka zvangu. This is the venue yatakachata. How it happened? Ndandisina plan yewedding, because plan ka imari. Anoziva. Anabvira ndazvirota kana kuzvifunga. But ndiri mumunda mashe, somebody saw me preaching in the streets one day. Kwainaya, ndandakabatirwa umbrella vanhu vari muside meshop. Somebody akamira after ndaparidza, ndobva ndakona muchiparidza mufundisi. But andakona mune ring makarore ere makachata ere. Andina, munoda ere ndikati atibvunzwe isitoda zvinhu guys. Unoda. Hapana asikade zvakanaka ere muno. One person sponsored everything. One. In this venue, one person. Ndaichaga mchato aiwa, ndaichaga ma souls mu street, winning souls. So mu purpose ya Mwari ndo makaita restoration ye life. Why? Because madam patakatorana kudhara tisati akunamata kunyika uko. Akatizira. Aiteta ngari kuenda kuma extra lessons anikasesho achitoya kumba kumurume chako chako. Vanotozwa kuti munhu haasi kudzoka atoinda kumba kwake. But God restored that life back. Restoration yakauya papi. Andakuonekwa ndichinamatira nyaya iyi. Ndakaonekwa ndiri mu business rashe. Ishe ndokubva vatuma munhu anogadzira nyaya iyi. Kana uchida Mwari waRuth akamudzorera back kuti arorwe futi naBoaz. Ruth haana kuenda mumunda kunotsvaga murume, akaenda kunoshanda. Ndokubva awanikwa achishanda mumunda naBoaz. Haana kunotsvaga murume, akawanikwa achishanda. Rachel kuti arorwe zvakaitika kutsime, Eliaza akati achandipa mvura uye achapa ngamera mvura, ndiye anofanirwa kuva mukadzi waIsaac. Beauty yanga yabviswa muequation. Papa iswa work.
ndopanaona chinhu chinonzi beauty chiri stubborn pachinhu chinonzi marriage. Beauty haikwani hazvachose. Ukazobuda murodhi mukafamba manheru uchaiona beauty iri murodhi, zvekuti unoshama kuti vanhu vamurodhi zveshuwa vatoriko. Hazvisi kushanda kana nyasha dzisipo, hazvishandi. Akawanikwa mumunda, uyo akawanikwa kutsime, akazochera mvura, akapangamira mvura. Uri kuitei mumunda masha? Restoration yelife yako yakavigwa ukaziva the purpose of God, obva waita venture into his purpose. Restoration becomes automatic. Ndoda kunamata newe mudikani. Munamato wangu ndewekuti iwe pachako semunhu zvivheti. Nokuti patinopinda mupresence yaMwari tichinamata, asatanzwa mashoko, anotarisa chiri kutaura mashoko. Iwe unopedzisira wavharisa nyaya yako. Chiri kuita kuti Boaz anonoke kuroora kusvika Ruth azouya arorwe naBoaz. Ruth 2 verse 11 inoti, Boaz achiudza kuna Ruth, ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako. Kurati kune makuhwa ekarekta akauya mupeseni asati apia. So handizive dzimwe nyaya, but chandinoziva you are a good person. Zvodo ndakatotadza kuroora kuno ndichimirira type yemunhu ane unhu hwakanaka kudaro. Ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako. Paungori musituation inorwadza, hazvina kukorrupta character yako, remain a good person. Ruth 2:11, ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako. Saka Boaz chakatanga kuuya kwaari character. Munhu vazotera. Saka pese paunoenda mupresence yaMwari, character ndio inotanga kuapia. Kozoya chichemo chako. Saka ari kuvharisa nyaya dzako hasi Satani. Ndiwe. Paunoti the devil is a liar, iye anokukwenya kuti kunyepa tese one. Oh, so there are times I'm sure my time is done. Restoration ine chekuita ne the person ari kuda restoration. Ava ndo amai uyu ndiye mwana. Yo kanongedzerwa uchipinda mupresence yamambo ngirozi dzinokwenyana, ndo amai awashowa nekuti imba yawo iri kunetsa, but iwo vakapunza mumwe. Usa nyaya yako ndo inotanga yawakaita, kwete yaruda kuti uitirwe. Check your life. Ndiwe prophet weupenyu hwako. Ukaimprove iwewe inonzwika mushi. Kune vekuti vakataura vanonzwiwa, vamwe vakataura havanzwike. Why? Kusiyana kwevanhu. I don't know why message here. All right, I'll give you this one. Haga naIshmaeri vari murenje. Ngirozi yakaburuka kudenga ikati kuna Haga, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Vaichema vanhu vangani 2, amai nemwana. Ane volume iri pamusoro ndiani ndaamai. Ende mwana zvanzi anga avigwa pasi pegwenzi. Vachiti handingaregere mwana wangu achifa ndakatarisa. Ndokubva vaenda at a distance. And the angel came down ikati, Haga regera kuchema. Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Iye achitochema oso. Kuti denga riri kuratidza kutaura kuti iwe hatisimbonzwa, uri kuchema kwako pada pachatumbonzwa. Sei vanzwa kuchema kwemwana? Ishmael is the blood of Abraham. Abraham is a friend and a prophet of God, which means ndo panonzi neshoko the blood